Beacon bapisa timbotanta anodira petrol first, tonodira petrol and then watiri kuinda tifenofamba nebhora sezvazviri ko tidire petrol tinyatsofamba nebhora tichienda sezvazviri. Kuri kupisa guys, kuri kupisa kuti zvekutamba. Alright. Right. Mari say guys, mascara say guys. Regai ndisvike papetrol apo ndidire petrol tobva taisa address yedu paGPS patiri kuenda kuBrai and then tichifamba tichizeya tichitanya madiaries munofana kunditengerawo chimwe chi phone holder chechi2 kuti chimwe chinenge chiri apa chimwe chiri apa kupanguva dzakafanana naidzo dzidzi dzekuti unenge uchida kuti uise GPS pane chimwe chi phone holder and then kumwe uku uri kuita chi live, saka unenge woda zviri anditika ndakuenda kubarbecue saka unenge woda zviri zvimafoni holder zvinondine chiwani chiri mumota mangu, chimwe chiri mumota mevamwe mevaridzi handingachibvisi handingatori lazi vanenge vachifambawo nacho izvozvi vaindawo kuna bhururu wavo kuno unongoshandisa kachiGPS unongoenda kwausingazivi saka unongoshandisa GPS iyoyo unondo unenge usingade kuziva saka I hope maswera mushe guys. Manamba changomira panofuna network panafura pangomira handisizo kuti mama wangani. I don't know kuti mama wangani guys. Hi Maria gaitindi tione kuti yaufa garaji risikure do not worry because handidi kuti ndikatanga kudai ndobva ndadisturbiwa ndichimboburuka pagaraji ndichimbodira fuel. Ndoda ngoti kana takutoinda totongorova pasi takaenda anditika tichitaura saka garaji riri apa tungwari pinda 303 all right. Ande bedzai vamwe nyai I don't know. Amen. Ndamboti toita sei ndoihandla sei inotaurika sei. Munozoti kune dzimwe nyaya dzetu unofanira kuti uhandlewo zvinoda maturity. Ukangobhayiza chetika watobhayiza, ukangobhayiza ukaita mistake ka inosara yaya yako. Unoona anzi zaza aiwa zaza ndozvo zaza ndozvo zaza ndozvo hauziverewe kuti vachimachembera da zvinhu wawasivi wawasiva wani mira ndipinde pagaraji ndiunyatsofunga ndoiadresa but ndichangotaura sekuuya kwayaita because ndafonerwa nemuridzi wenyaya aitidire fiwe saka mazati fiwe kuno kugaizi unodira wega saka regai ndidire fiwe wacho ndobhadhara nefoni regai ndidire fiwe. Andiamo di da più, ok?
Saka wait 2 minutes ndibhadhare nikikiri ndibhadhare muchiuya ndibhadhare fuel. Chatsoka. Mother, Masara kamutsa ko zvinombona. Right, how many are we so far? Ndikaindise address yekwatiri kuenda. Ndakuchibvisa phone apanzi itika chakachaiwa zvaundi manyisi zvelisi. Pano vanozati pana pandiri kuna kutaura kana after 3 hours tichingove pano kumanyiswa ndokusingatoitizvi. Waita sei zvewe? Waita sei zvewa kuda kundimanyisa? Mboinda kumunozoona chachimunya. Unozoona chachimunya kana waona kuti wanonokegwa. Unozoona chachimunya. Ndipa ndatombotsvaka ningirikiri post code. Ndiwane kubayira post code ndibva nyanzochipinda pa road chinyazofamba. Panonzi paitwa. Leicester Street Community Center. Ndozvandongoita. Leicester Street Community Center. Leicester Street Community Center. Leicester. Head east towards Lincoln Road. Right, manje ndoita sei guys because apa munoona zvana ndichikudzai izvo kuti guys ndoda chimwe chifoni holder. This route avoids road closures on the A1139. Saka ndozodzokera You're on the nekuko fastest kwakavharwa. route. You should reach your destination by 1700. Right, saka munoona guys zvakaoma. Ndoisa pa iPhone ndichida kuti ndi uyu. Ndoisa pa iPhone kuti tione route. Ndine chistand chimwe chete. Mother, tengerai mwana wenyu chistand mother chimwe chistand chifoni holder mutumire kumwana. Mother, izvo hapana pekuti foni chamira apa hapana. Inogona kufamba ichidoni. Neni tombotsvaga. Zvacho guys. Guys. Nditengerei phone mother. Chinonzi chifoni holder. Kwete phone chifoni holder. Right. Iri kuti yakavhara road guys. Continue for half a mile. Mirai guys, mirai pandiri panapa pa busy. Apa ndina ndakaita zvokubata kutegera foni namavoko. Right. Ndaisa foni aihopa idonha apa pairapa. Ndozika ndidonhera mamero. Ndangogadzika wipa papa. Tumirai tengai manzi baiwe zvanandichareva zviya. Zvanandichadoreva kuti kadonha mamero. Yadodona izvo zvaindepi? Nazvo zvacho. Atodona foni yacho. Right. Santungona ndakabata maoko naye wedu ndiudzeiwo guys. Kana ndimi anzisai pasiti. Mira ndinyatsogadzira izvi. Ko muroti mandima chomurugadzirwa road izvi. Saka mota dzacho dzingo itori one way. Ndibuditsa kumberi kwa I think. Right. Madha vangu achatenga chistand dondo achatenga chimwe chinamba. Ndichatenga chimwe chinamba, chimwe phone holder moya. Right guys. Masquera say guys. Hey, ndati ndichimuka. Ndobva ndaona ma missed calls. Ndichiona ma missed calls I think angari about 7 or 8.
mamissed calls hanzi noita mari 200 andizivi. yards, continue straight to stay on Maskew Avenue. And kuno munhu anozongofonawo so achinyatsokuona kuti uri palife anobva afona. Continue straight to stay on Maskew Avenue. Right, saka ndamuka kune 7 mamissed calls haya number yaya ndatoignora ngati vanhu vari ngofona vakawanda ndivanhu vanguziva kuti ndakararawo here. Saka vanhu chi In 100 yards, at the roundabout, take the third exit onto Borge Boulevard, A15. ndikati hava vanhu vasati ndanga ndakarara rega ndichile ndobva ndachila ndazoona aikazve pari kuuya chii pari kuuya foni yaya iri kufona futi foni yaya iri kufona futi guys. Continue on Borge Ndikati ko Boulevard chii chiri for half a kuitika mile. chii chiri kuitika ndikati bho ndadaira foni makadini ndiripo makadini simeli ndiri follower yenyu asi ndine nyaya ndoda kutaura. Alright, chii handina kwandafungira guys kana kudii ndoda kuti nditaure nyaya iyi ndakadzikama guys kuti munyatsonzwa ndakadzikama because inyaya inoda kuhendliwa neungwaru anditi atidi kuputsa tinoda kuvaka anditika atidi kuputsa tinoda kuvaka yese rudari sei muzukuru wangu ani munoona saka tinoda kuti taure nyaya iyi neungwaru ndikati chii tonyatsoona ndinokufollowai asi ndatoona kuti rega ndiye kwamuri ndokumbura kuti mukaona munhu akatanga kuti ndokumbura kuti musandijaji pane nyaya zvikanzi ndikukumbirawo kuti network right mirai pamwe pandiri kudarika ndo pasina network. Exit the roundabout onto Soap Parkway. In a quarter of a Makunzwa. mile at the roundabout, take the second exit onto the Makunzwa here, guys. A15 road to Leicester, Stamford. Makunzwa here. Right, zvikanzi ndikati taura hako handina kuti ndingakujaja kana kuti chii taura nyaya yako sezvairi chii chiri kuitika. Zvikanzi sisimeli pane ndakadanana neumwe munhu uyu ari pane pasocial media handiti pane zvakaitika saka ndandiringokumbirawo kuti chii kuti mundikumbirirawo ruregerero. Zvandinetsa manje guys ndikati okay ndiani ushu ari kutaura zvikanzi ndikataura ko nyaya yako zvikanzi sisimeli ndakadanana naGilbert Nyati mwana musikana chidiki ari kundiudza uyu ndakadanana naGilbert Nyati inzwai kuri kuenda nyaya handitika takuchipinda murodhi saka mutombo nyatsokuchovha manje tinyatsofamba anomaona zvikanzi ndadanana naGilbert Nyati ndikati wakadana naGilbert Nyati zvikanzi ndikati iwe ndinoda proof yekuti wakadanana naGilbert Nyati and why are you coming, why wauya kwandiri and why wandiudza zvikanzi ndashiya kuti ndoita sei because I feel very bad and I feel guilty nezvandakaita. Ndikati iwe handisi kuziva kuti apa uri kuda kuzama kuti mai Nyati vazive zvaunga uchiita nemurume wavo kwada kudii zvikanzi no vanozviziva ndopandapera pawa ipapo. Ndikati vanozviziva zvikanzi vanozviziva ndikati ndakuda kuchiteerera manje nyaya iyi kuti zvakafamba sei. Ndikati nyaya yacho yakamira sei zvikanzi ndakadanana naNyati uyu pamadays abankuru kana makanditarisa mwana uyu andiudza zvakawanda makatokangasiya makanganisa imba yemunin'ina wenyu bankuru imimi muri bankuru muri mukoma mefanwa kuti mudzoredzere zvimwe zvinhu zvamaidi zvimwe zvinhu zvamaiona kwete kuti mimi mobatsira kuti paitwe magame akadaro muchiona. Zvikanzi madays abankuru ndakadanana naye navo saka ndikati kana chiti mai Nyati vakakubata vanozviziva sei zvikanzi vakatondirova and ini guys ndatya kuti ndinde handisana mbotaura nevana ava vana Nyati handisati ndambotaura navo ndinongovaonawo ndiri kure saka kuti nditaure navo nditenge nekuenda handina kana nhamba dzavo ndavhunduka ndashiya kuti ndohendla sei. Ndashiya kuti ndoihendla sei anomaona zvikanzi vakandirova ndikati chii chakaitika zvikanzi vakauya vakanditora nemotikari here vaina bankuru takaenda kuJoburg here something like that.
Zvikanzi vakaya vakanditora vakaenda neni kuJoburg. Anditika taenda kuJoburg hanzi ndakakanganwa bhutsu here. Ha, ndinyazofunga zvanga chindiudza. Anditika hanzi ndakakanganwa bhutsu. Imimi guys ndidedzerei ningikiri dedzai nyati wacho tega inyati ndokuti ndisaicha makuwa tega inyati kana ndichitaura zvinhu izvi zviri zvokunyepa zvisina kuitika obva angoti aiwa ndezvekunyepa. Handitika kana zviri zvokunyepa otaura kuti ndezvekunyepa. Handiti continue on Nene Parkway for 1 mile. Kana zviri zvokunyepa oti kunyepa itai muchimutega guys, mutegei namainyati because vari kunzwa neisiva nyaya iyi. Handika munogona kuvatega because handisati nambotaura navo. Handimaona. So ndichazokuudzai zvandafunga hangu pauya achindiudza mwana ushu. Zvikanzi ndakasiya bhutsu here something like that. Mota mino zvakaitika asiya bhutsu kuda manyati vanga vavabata here kati vanga vaona chii handisi kuziva. Asiya bhutsu then manyati vanenge vakazomutsvaga musikana ushu Longville, Orton Waterville. Guys, network mondiregererawo. Mondiregererawo. Wadzidziva road dzeku UK ndodziziva ivi guys. Ukangorasika watorasika. Exit at junction 32. Right. Zvikanzi saka vakandifonera 200 yards at the roundabout take the second exit onto Oundle Road A605. Zvikanzi vakandifonera vachiti munoona zvekudrive wachiningirira izvi. In 50 yards at the roundabout take the second exit onto Oundle Road A605. Pinda tipindewo. In 50 yards at the roundabout continue straight to stay on Oundle Road A605. Right, zvikanzi saka vakandifonera ndobva vandiconvinsa kuti uya titaurirane. Handikwai ndakatomboramba kwanzi kozinyati ainditi usaubvume usauye kwai but ndakazoti rega ndiende ndinotaurana navo ndichiwanawo kudi kuti nditaure navo ndikumbire regerero kwai ndobva ndaenda. Saka kwanzi ndaenda tasangana kudaro hanzi mai venyati vakatondirova nebhutsu yangu kwanzi vakati bhutsu dzatsi dzako here kwai ndikabva ndati bhutsu ndedzangu. Antika hanzi vakatondirova nebhutsu idzodzo dzangu idzodzo idzo. Ndikati iwe ndakabvunza mai nyati nyaya kutaura ivanoikonfirma here. Zvikanzi munokwanisa kuvabvunza kana mine nhamba dzavo munokwanisa kuvaita pafoni. Guys, mondiregerera network iri kuita ichitiza ndiri kudrive nimukuzvona network inoita ichitiza mondiregerera. Zvikanzi namba dzavo ndandisina kuti ndiva 8. Ndikati alright. Saka iwewe wauya uri kuda kudii handi wakaonana navo here. Zvikanzi I feel bad and guilty because it's like ndaona zviri kutenderera kunzi kuri kunzi akabatwa ari kuone ane musasi kwari kudanana naye. Antimaona and it's like ndakutoti ndatongotega nditaure because asada kuvharidzira kana kungwara nyaya idzi ndedzechokwadi. Andimaona inini ndini mumwe munhu wacho akadanana naye pasocial media. Andimaona saka ndati inini ndizvitaurire because ndikati wagwadziwa here kuti waona izvi chiregai munzwe inzwai kune nyaya. Ndikati wagwadziwa here because waona kuti paita umwe musasi kana kuti kudini. Ndikanzi Smeli pandaidanana naGilbert pane zvinhu zvakawanda zvandaiziva zvaitika. Handika hanzi zvamwe zvaitika ndiri pafoni. Ndikati chii zvikanzi zvimwe zvachona vaitotaura bamuninara bamukuru vaitotaura nemunina wavo ushu. Zvikanzi vaitotaura ndichinzwa. Andimaona zvikanzi munoziva here kuti nyati akamborova mukadzi ndiri pafoni. Ndikati you don't say. Zvikanzi Smeli ndinaye pafoni akarova mukadzi zvokurova ina ndikutaura zvandaudzwa guys. Mai nyati ngavauye vakonfeni kana ndichinyepa vanogona kutora kuti mai imi mucomment section muri kunyepa zvamuri kutaura kana chiri chokwadiwo but ini ndatobhilifa zvanga zvitagwa nemwana ushu because hakuna reason yekuti munhu anongobuda ongouya ongotaura zvinhu zvakadaro. Andimaona just kungotaura zvinhu zvakadaro achinyepa. Iri ratove game rekuwachisana nanyati but ari kuwachisana naye achitaura chokwadi. Zvikanzi anorova mukadzi. At the roundabout, take the second exit and stay on Oundle Road. Zvikanzi anorova mukadzi. Akarova mukadzi ndiripo pafoni.
zvikanzi mukadzi aine nhumbu iri diki. Ndikati serious zvikanzi zvikanzi musa zvimwe zvaataura zviri sensitive guys. Zvimwe zvinhu zvangachitaura zviri sensitive. Let me skip mamwe maparts aripo. Kanaka. Let me skip mamwe maparts ezvinhu zvangachitaura. Animaona. Ataura zvinhu zvakawanda. Akati sisimeni mukadzi waya ari panhamo ndo chokwadi. Mukadzi waya ari panhamo zvepanhamo zvekutodaro. Andimaona. Ini ndatoya kwamuri muri munhu mukuru munogona kutaura naye. Andimaona. Kana mchikwanisa kutaura naye mumbomunzwa. Mwana waya anotori pataiti. Anorohwa, anoabuswa. Antika asi ndiye content yacho. Hanzi vaitotaura nabankuru ndiripo mumotikari. Anditi ndiye content. Zvikanzi sisimeni kana mchikwanisa zvimwe angachita zvekuti like inini ndinde kunovhunza. Andimaona angasinga zvimwe angasingazobuda zvimwe angachibuda pachena but zviri sensitive. Zvikanzi sisimeni kana mchikwanisa imimi torai mwana uyu mumuvhunze kuti akagara sei. Musaone zvinenge zvichiitika pa social media. Indai munovhunza mwana uyu. Ndikati problem manje ndeyekuti ini handisana mbotaura navo vana. Handitozivi kuti ndikabva ndati but vana vana manager ka. Handiti ko manager ari kuchikudii. Ini sizana manager kaisu guys. Hani munoziya. Zvikanzi aiwa. Imi mamuzati manager akaenda here. Ndikati aiwa manager akaenda akazodzoka. Zvikanzi aiwa manager akaenda. Manager vanomutora anouya kana vakumbira chitongoti paitigwe vachida kuitigwa maposti chi asiri manager. Yangove iye kungoti vanhu vanozivanawo kana vachidawo vanongomufonera vangomentena but asiri manager. Ene nyaya idzi kuzodziziva adzizivi kutaura kwavaita nani nabankuru hapana chaanoziva manager. Ndabva ndapera pawo ndikati because nandichitinini kuenda kuna manager zviri nani vanokwanisa kuendela nyaya idzi other than kuti inotinozana bhutsa dina ndinotaura navo zvazvitinita nyore kuti ndidini ndindeko but handisi munhu aridi anotaura anoziva izvi nyaya izvi andimaona. Saka ndo nyaya iripo guys. Nyaya ziti anzi ne girlfriend ex girlfriend yake ishi anotoabuse mwana waye zvekudaro. Anzi mukadzi wake akashinga. Anzi mukadzi wake akashinga anosangana nezvakawanda. Ini zvimwe izvi andingatauri chirega ndirege zvimwe zvanga zvitaurwa zvananchizwa ipapo asi ane detailed information musikana uyu kutaridza kuti chokwadi akanga achidanana naGilbert Bushu. Saka hanzi ndo ndakazosiyana naye ipapo patakabatwa ipapo right. Saka guys ina handizivi nyati mwanangu kana takakutarisa uri mwana wedu vabereki takuda kuti handizivi kuti I don't know tobatsira mwana uyu sei. Vana ava is too soon. Ndainyati mwanangu ndoda kutaura newe samai yako anditika siri zvokuti makuwa kusei kana tukudini. Wakanganwa here pamanga muri mumukuku une mukadzi wako naye mwanangu. Makanganwa here pawaita mapisi job musina pekutangira zvinhu zvakaoma mwanangu. It's only a year igore chete ramangosimudzirwa. Mwari vakakuloketai vakakutsvagai vakakutorai. Pane makonekireta akawandisa but Mwari God chose you kuti vada kusimudzira. Hapana kana nguva hatisati tatobve kana ne2 years watotanga kushungurudza mukadzi nekamari kauri kubata ikaka nemari yauri kubata iyoyi watanga kutoshungurudza mukadzi. Mukadzi anotonzi hanzi haana access. Musikana ngachanzi mukadzi haana access kumari yavo. Hanzi haana access mukadzi kumari dzavanoita. Hanzi haana access. Mainyati kana ndichinyepa ndokumbira kuti mupinde mucomment section yangu for the first time mungokomenda kuti muri kunyepa maimi kana ndichinyepa. Uyai mutauro kuti ndiri kunyepa. Uyai mutauro ndiri kunyepa. Zvikanzi hana vana kana access nemari iya vabati mari idzi nyati anzi zvikanzi manje mutaona kuti vari kudzokera back kwavakadi kuzero kana karamba akadaro batsirai. Ndikati iwewe network guys, network ndoita kunge ndichakata tozonyatsotaura takagara pasi. Hamuzvioni kuti ndikati hangu tozotaura takagara pasi because network network iri kunetsa. It's a long story guys. It's a very long story. I think network yedu iri kutikawada ndokata hangu tozonyatsoti takagara toitaura ndonyatso kukudza itakagara pasi.